vamudzinga here, anotaurira chokwadi ngaabaye. Hazviperi mushe, tona mapictures atinoona machakaire ava kutendera right now, achitendera anana tagwirei and the likes. People they are saying, aiwa tino machakaire mamwe mashoko ari kutaurwa achinzi he has been fired. Vamwe vemu ruling party ZANU-PF sevamuri kuona ekomende yatabva kuverenga iyi varikutoti aiwa ngaaende, ndoda kuti ari kachitaura chokwadi achiexposa bato aiwa rakavachengeta. Ndobva subscribe like on the bell icon. Mashoko ane achitaurwa after Kozwa yabudisa post yamunokananzi not yet confirmed, Kozwa is still checking. Manopinda achiti regerai tirove chidhoma tichaziva muridzi wacho. Ndo mashoko abada togona mumwe mwana muda achiti he is just laying the ground for command health. Manopinda achiti you are lying, whatever you wanted to insinuate, tino haana chaanowana, that I promise, haana chaakanganisa. Manopinda achiti if he was fired doesn't change the fact he is right, only solidifies the truth. Manopinda achiti what are you searching for? Manopinda achiti drama iro Manopinda achiti he will go the fortune chasi route, chokwadi achibvumirwe muZANU-PF. Manopinda achiti Tino is a close to Vene, you might be shocked achiitwa minister wehealth yacho. Mashoko ari kuda panapa nguva ino vanhu vatoti aiwa panguva ino tino machakaire aiwa yes you can search. Vanhu vangafara kuti pane makumwe anotaura kuti afaiwa, awa ndechokwadi. Manopinda vachiti aiwa yes mogona kufara zvenyu, but aiwa vanyatsozivikanwa kuti ndo vakuru vacho the ruling party ZANU-PF, they cannot be fired. Makasatozonzwa vakutorehwa deodons aiwa mupei post kuhealth kwacho ikoko, anenge anoziva zvaari kuita. Mashoko ari kuda panguva ino, vanhu panguva ino vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro penhau iyi. Pinda comment section mufungiro enyu, subscribe, like, and turn on the bell icon.